arikuita kuti ndatsvaga inini kukanyarara kwaane vanhu vakuya kundiitira noise kumba ari kuti here ana atezvara vake vari kuya kumutambudza pamunda paakapuwa nemukoma wavo. Ndavati kutaura unome manzwaika yakasiya nyowa kuti vana vangu vakakunda ndichengeta titles na Elisha na Matias chete manzwaika maybe yakatorwa baba vangu nemukomana wavo. I want that sanongedzere munhu uyane maybe yaitalamira inomufezika pera teerera unhu aiwa kayo utaurwa kwese unongochuya vane vaidzokera kumugara kwakadzingwa vabereki vavo vachinzwa kugara nani tagara takadaro ambuya vakasvika mukufiramo shoko rakanda rakati muzukuru muchaona dambudziko remuchariona nevanhu pamarimiro nekuti zvavanoti zvavanenge varonga hazviperi. manje nditobhema vabereki vakakuti uyu yakurawo vakade vakamuti pano hapasikenyi vakomako vese vakarova pasi nhasi manje munda watete vangu iyeyu kana basa 1 example wapina Iye kana bwana vanogadzimita handiti kana akutora muda wese uyo akisa vanhu afuna makare mumapamani. Looking for professional home care support for your loved ones? At Sheltering Arms Community Care, we provide compassionate care for the elderly, people living with disabilities, and those needing mental health support. Our services include home care, live-in care, hospital assistance, respite care, medication management, and life skills development. We also offer an alcohol and drug rehabilitation facility, helping you live independently with dignity and confidence. Visit us at Falcon Estate, Teen World Harare, or call us or visit our website on the information displayed. Sheltering Arms Community Care, fostering independence, improving lives. iwe yetwi unyenda kushesera vana vakwatinzi kuti zvakonzera kuti musoro utemechi apokaudzwe takatuwi yakitokuratimuchesa vakuru vakatimwa prove noti chako wega kundosatsa vanhu kana musha wanetsa munogarwa pasi toita discussion sezvataita izvo taita saizvozvo I think zvinozobuda zvakaita sei zvakatinakei mira taenda saka tikadaro zvinotibatsira saka tichanzwa tese tikabvunzwa asi takasina kunzwa tauda kutesa nyaya dzevanhu ava akakwira dare ngaatange akutsanangura wakakwira dare pamusoro wechangwani unonzi Sabu Gwangwa togara kumadziro asi pandiri kukwirira apa mukoma wangu anonzi Shadmoti Danga ndikazonzwa atezvarawo ndichaira foni kuti uyai kuno vari mukati momusha wangu zvikanzi seiko musiri kuya ndikati inini handikwanise kufamba nditoda chinonditakura zvikanzi zvinezvi pano wamunosarudza here kumiririra ndikati kana ariko anenge ariko itai kuti nditaure naye taitaura topafoni ndiri kumba kwangu zvikanzi munda uno wakapiwa hanzvadzi wangu nomukoma wangu ndikati inini kuziva kwandinoita aneti kwainoki Goa ndeakakumbira kuna Amushowani kuna Harare kuti chisango chiri kudhamu icho ndiende kogara zvikanzienda zvako zvikanzi ndiri kuda vanhu vairi vanonamata mukoma wangu Shadmoti Danga naMatias Chikoto ndo vakagara vakadaro kuma 1960 isu taidarika tichibvapo tichienda nokwamana Matika village rangu ndoro kwa Sabu kuneki Mushowani ndokwandinobva ndiro kwa Mushowani zvino
ndo mazivire andiri kuita zvikanzi aiwa munda wakasiyiwa hanzvadzi yangu ndikati ko pakafa mukoma wangu hamuna kuzvitaura iye zvinezvi kwapera 38 years nhasi vafa hanzvadzi wenyu imi hamuna kuzvitaura nhasi makavaka guva rahanzvadzi wenyu vachiva adzimai vangu hamuna kundiudza nhasi maakutaura kuti munhu ataakutora uyu mwana womukoma wangu ndainzi ana ama ake vasiri wahanzvadzi wava zvikanzi ngavaende kumusha kwavo haisi mwana wahanzvadzi yedu ndikati ko chirudziko ivo vanhu vakaberekerwa ipapo zvino kukwira kwandikazoita kuno kuona kuti kutsvaga pakuti panochiremera pokuti kana tichinge tataurirana hapana zvezvo zvekuti haiwe tinenge tichitaura munhu zvinhu zvakanaka ndano kuti dai taida kuitaurira kwedu pari paakanga vauya pamusha hazaita zvakanaka uyezve ndo matauriro andinoita asi kwangu kwandinenge ndiri head sabhuku kwamadziva zvino takaona kuti tine zvairi nyika yamushowani regai tichienda tichitsvaga patinoti kana tichitaura hapana anoita zhowo izvo ndo kawiro kandikaita kunotanga dondoro dzarungwa iti iwe rukati menyaya iri kutaurwa dzoka ugare pane vamwe pamusoro yachangamiri pamusoro yechangamiri pamusoro yendari zviri kutaura mukoma vangu ava ndovane istandardizisi hanzvadzi akauya mumusha ashupika ashaya munhu anomuchengeta kwamadari ndopaakanzi nagova hanzvadzi uya ndinokuchengeta handigoni kukurimira uri mumusha muvaridzi uya ndikupe nzvimbo yekuita sei yokurima kuno ndobva auya hanzvadzi ndobva apiwa nzvimbo yokurima murume wake asipo aine mukadzi wake kwanyamadewe anoti vanga vaenda koko agara azorambana nomukadzi uya abatwa nechikomba ndopaakazouya akuteta ndauya ana atezvani ndopakanzi Matiasi Chikoto naShadhimoti tonamata pamwe chete vaititonge nyaya iyi ndobva yatongwa nyaya zvikanzi uri kuona zvandakaita ini handina anondichengeta tarisai muone kana zvandakapfeka ndatera kuti ndirese ndichengetwe nomukadzi wangu ndakatadza ana atezvani mukoma wangu somunhu haina mata inokigova katichigara pano asi pano ndepe hanzvadzi yangu mhuri yako handiide papi pano anga ano mwana wake ainzi Timoti anga akaberwa nohanzvadzi yedu Timoti uye anga akutanga kuda kuvaka pamusha apa akabvanzi Timoti handidi kude pano ndakatora amai vako chete panapo Timoti akati ndazvinzwa asekuru ndoenda kunovaka kwedu akabva Timoti ndobva aenda saka tagara kudaro mukwasha akazoshaya hanzvadzi vedu vakashaya makore apera ari mudhuze munomo isisu tikati vanhu vanongogara semagariro vanga vakaita panga pano mwana nanhasi aripo mwana womukadzi nyina asi vanhu vese ava ndokwanyandorova hanzvadzi dzedu dzese ndokwanyandorova nhina vamai vake tikati vanongogara vakaita sezvavakaita mukwasha takamutumira shoko zvokunzi hatina kumutumira shoko takatumira shoko isu patakapinda musha make tichida kutaura nyaya yemunda wanga atorwa nomwana uyu takatumira shoko munhu watakatotumira akaenda netsoka tikati tiri kuvada kuno havana kuuya ndopakazofoniwa vakataura nevakomana pafoni hatina kumutanganisa mukomana uchanganire zvavataura kuti hanzi takatori ibvai pano hapana munhu akataura muromo iwone ndosaka takakudeedza imi mukwasha mukuru kuti muunzwe zvatiri kutaura vana vadiki vanonyeba hatina kumutanganisa takati iwo mukomana iwewe unoziva muganho wawairima naamai vako hanzvadzi yedu achirima apa saka ndikona kunanira munda uyu uchienda uku ramba uchirima pawairima kana zvokuitiratidza nemuganho nemi hatisi kuda iwe muwa mukuru muganho wako unoziva ramba uchirima pawairima iwewe
nokuti munda iwoyo wanzwa dzoti takagadza nhaka yovamwe amai vari kumushaku vakutorwarawo ivavo ndivanodhisaidha kuti vanoita sei nomunda wavo uyu. Kana pano muzukuru anenge achichema kuti ambuya zvakati zvakati, iri mhuri yokwamuparara neiyoyo, vanogona kungoti muzukuru gara nepapo, asi zvavakuita ivo hazvisirizvo. Changamiri ndo zvandinoziva. Kana pano mashoko andasiya, vakuru vanogona kundibatsira wepa. Handina kumudzinga mwana, takati ngatigarisane takataura, asi takazoshama mukwasha weda kuya kudari kunoku. Tiri kunzwa, tese tichiri kunzwa. Tezvara nomukwasha vataura. Kune here mumwe ada kutaura, takamirira kunzwa. Ndiwani? Ini ndo wambiwa. Mwana upi? ya naitaka kubaza kwacho. Elasha mania. Ini zimara kwa kuna ndo wambiwa. Anwane tukura cyo kutwa ungesa kare. Right. Nyaya kutanga kuchenjera kubvunza. Nema kupindu vanhu kare. Atete vamuranda vanhu munda yewe ina kwa 1989. Kati mamuranda mushimo kwe baba vanga vanokoma wozita baba nyemunda yewe kutokari. Kati matete ini sepa kinje bamuranda baba. Amna kurorwe iri ni nayo. Ana dunguro ko komadani. Saka baba siri zaifa. Ndoza nokupira. Kama ndopi. Tete na mema. Ndakavunza amai vangu manje. Nyaya yatanga manje. Amai ndakuvunza iyi. Mai wa munda. Taure nyaya iyi. Vanhu mwanangu yeduze iyi. Itilani kuti vapenyu, amai vapenyu. Baba vangu nomuna mukoma ntedo sumani. Kuva iye inokira ndikati. Ndiye angati baba wavo. Vanga vari vana vavo. Wo vakasepa hapo mapepe kuti ari kuti yes. Amai kuti ndike ndikanzi. Tera ndudzi. Taigara inini ndaona baba. Na murana tete baba. Lokati vakwa mchumai. Akenda ngani matatu. Ashati moti. Vaenda nomukadzi wechipiri. Ndipo mapradza kumvuri wako izvo. Vakagara ikoko. Kusvikira amuranda vachema kunadza dzavo kuti hanzvanzi ndashupika ndasirwa vana ava. Ndo vangu unomanganditiza. Akaenda nomukadzi. Wakati hanzvadzi andi tugejo kuya kuguma kumadani ndiri munda muhombe uyande muga atete wakati mabva madare chati mwana sipo ari mumbe wakane mukadzi wokudai mwana akauya akabvunza tema apa urime akatema vakagara vakare pano amai akaitsara vano chivo taipari kwanagura aita akatenga sipo mabhaya ake 1 2 3 chati mwana sipo mwana wake gotwa akapa denjura chati mwana sipo akazwe chati munhu kazi kwenda koko zvakonana vakapfunza kuti ari kudebwa anomanza uyu anotenga uyu kanza kuti mukadzi wake kandizvabve pano aiwa kandikura ichiendeka ndokutora mhati asikoto ushogara yapa ushogara yawo yapa tongana ndikagusho pakare papa nyaya iripo vakudekwa agusha gusho mara vananyaura mukudeiko hanzi vakati vachati moti mukadzi wangu ndateterera zvanzi manga maenda akaizvanzi tivabvunza imi kuti vane choviri here kuti vabhadhare kuda kuranzi hatina kana ini hanzi vakatsungira taura kuso kusina tsoka kusina ashati kuti vakare vavo saka ndokugara nevisebo hauda kusagara kurora haudaita sei saka zvamira sei shandi motanzi akatiteerera piriza atezva tinganzi gusho matona akafora izi munhu akatora nyaya kwanzi ndinowana naye uriketesanzi muchagara mese pano asi iwe shandi moto uchagara uri pachoko pichi kwemukadzi wakoyo pano hapana chako hanzi akauya mwana wake wani chimonera akaitwa natete vangu inini chimoto chei kubva kumarondero akauya akavake kicheni guva iye akati no pana pasi penyu shandi moto ati mupenyu pakwe kupi kumadare mangwana matare ndiyo rogosho handisi kuda akati maipaasetu chimonera akaenda kupi kumadare vana vakarwa natete vangu nyamunda vacho Israeli nachamunorwandika vakomana vaviri usina rwandika vakakura vese havana kuvakira imo shati mota akapinda mumba mamuranda amuranda akati no vaisa kudhara hazviiti nobata ini bati panzi no
kochi kwanzi tine vana tisigara chete chamurandisa sezvino amai vamini ndonyakenda kumadondo korora amai mufana Moses amake chituwe ndevisi shamurora vakaenda kwanyenga vakaenda hanzazi dadiwa ikushoveseka dadiwa inini yadewe tora mukadzi atete tora mukadzi mwana mwana andazi mutore kwanzi aenda kumadare here kwanzi aiwa vakapogara vanaseka mlipa anditika amake vakatora namamu ndonya kumukonza vakaenda vachimafukora raini nhasi manje atete vangu vaya vashaya vakaudzwa nyaya dzeza kuti hanzizumi nyaya yevasha zvakatotaurika inini manje nditobvira mabereko vanga kuti uyu yakurawo vakade vakamuti pano hapasikenyi vakomako vese vakarova pasi kenyi kupi pamadare zvino havana kumuudza seukamaka munogadzira mese aniseka etu akomoteti vakagara ndezvakanaka hapasina problem nhasi manje munda watete vangu iyeyu kana basa 1 example pina iyeyu right kana 1 vanogadzirita anditika akutora muda wese uyo akisa vanhu afuma kare mumapanzi kweyo tikamchedza kutora kuti atumashuke sisu kuturaiko elaja enda kutedza vadobheni wayo muno vakasakana mabheke nofana vakare vanhu ikoko kumadzoko baba musawi nyaya tawo mali nyede nyemuda iyi avakagara vanokuya takatonga vakati kweyo Moses wewe ukevidzo kuti uri kumamudao kati taini mama kwa paziwe ndine kamunda inini kati taini mama kwa paziwe here wewe kati ko akopa mvumo kumamudao weso ndiyani kati kona ika kasala kudaro iwe panga hapana chako asi takile panzika chirima iwe pana chi taita mai vako kana zvakanaka after 2 weeks vakadara kukwira baba mumanja avadare manja saka ndikuti amarume dai vari muno amai vangu vachitora nyaya chese kuya mungano makatuma kumba kwedu kuzosunga baba vangu ava vakapedzwa maspoti vese namoms vachiodza ndoro ndacho yese yomunda iwoyo vaitova mai shadmoti haana chake chimonera akavakirawo chikondro chii ari mwana 1 wamunana vaita mwana 1 chete vaitadza here kuti munhu wangu wakakura uyu mwanangu vakana dai panga pari pavo asi toda wozwa kuti agreement yangu vapanana yavo ndoya vakatedzera asi nhasi mwana wakadzingina kuti akuti pano panoshati tiyo domuro riripo right kana wapedza right tiri kunzwa next kune mumwe rada kutaura any contribution anda kutaura zvada kutaura iwa usati wakutaura kuti wangu ndiwe mozi wacho toda mumwe rudzi rwei foro chengambe nini ndiri muzukuru wangu yavo vakandichengeta kusvikana ndakura zvandakaita izvo ndakakura navo tichigara navo ndiri pamba ipapo daiti vakandituma vandituma ndiende imomo ndakada kuti ndirambe vainditi ndichapakaura panapa nevanhu pamarimiro tere da kubvunza wani watitaura zita rako handa kurinzwa ndinonzelaich taura vainditi panapa nekukoma kwakundiitira kuti ndichapakada tiri panapa nevanhu pamarimira panapa saka kana nditi kutuma iwo chiramba chaona nhamo nevanhu pamarimira ndozvandai zvaireva kuti kudii zvaireva zvaindiratidza kuti panapa ndikagara kuti vanhu pamarimira andei Umusore cyangwa kwiga ndamira mara panisi yo mari noni kula lengo nzabana nase ino jojo wala ino tuni nase kwa mimi baba ngani basi obakuti ino ngizwa kuti nase kwa mimi bakatu kininde kakura ndiri mudiki baba wangu wetu kula ino mizi na ufuti wani baba wani munda fudu obarudo tora fudu wakuti waise kwa koma wino baba wangu akachikura ini bekura wachitobowa ndio wale ndiri mbana ngare ni vanhu vavo vachitimunda ndio wakoma wenu asi baba wangu ari mwana wenu kwa right ande toda vasati vataura toda vamwe hapana vamwe vana kuchapa kama wewe bai uchataura kuti toda vamwe mese muchataura anditi ndakushedza akati uyaiti gotaura
tamirira katiri kunzwa tiri kuteverera chete tamirira anopa judgment kandini ndiri pano uye aripo hegman wenyu taurayo tinze zvoda kutaura pamusoro echanga uclap your hands pamusoro eombe ndangopa watinogona kuziva sekukura kwangu wandakaita ini ndozi John Mbarara ndiri mwana waTimothy mwana wamuranda wakarwa nezvangu muzukuru washakati noise parita noise asikanzwa noise takagara naambuya katika upenyu hwangu hwese hwacho ndakagara naambuya torora ndikuite mhuri ndikasara ndiri kunamata mucheche kwaJohani Maranga nekuda kwaambuya ndakagara chiti muzukuru kuti tigarisane toda kuti unamate ndakauya pano ndikatorwa panapa ndikagara pano nahandadzi vangu ndakatanditsana varoora ndobva vaenda kwavakaenda vabva vazodzoka batazokoka kugara pano takuwa kugara pano pakaenda kushamba ukanonyoreswa mapepa panapa vana sekuru vaigara vakati iye ivasekuru Inoki nasekuru Ashadimoti nasekuru Amatiyasi teveranise nonyimbo ndo vanhu vakatanga kuwana nzvimbo kupi ikoko asi avagova vakadaidza asekuru vangu vachiti semunamati pamwe chete neni atigarisane mukwasha pane zvine zvinisa kuya zvine zvibatsirana ndambuya vaindidara saka takakura tichigara nambuya vane matauriro avaindiita vaiti vakagara vazukuru munazochenjera nemudyiwo vanhu kwamarimi vazukuru munazochenjera takabva tazoona pane rimwe gori baba vangu inini ano waTimothy muzukuru wavo 1 akavakira sekuru Elijah munin'ina wasekuru Elisha imba zvinova zvinorwadza kwazvo sekuru Elisha ivava vakauya vakazokunza imba yemuzukuru wavo Timothy 1 vakamutorera marata nanhasi imba yaidangwaza rikumba mushure munguva vasina kumubhadhara vatorera namarata vachaonewa senda sekuru navazukuru wavo ambuya vakati ndakakuti ini muzukuru pamusoro pehandadzi dzangu sekuru taitosi vakafa vakapupura kuti semuchi semunyaya iyoyo zvakanaka ambuya magarisira nei panapapa handisi paona zvakanaka chii chakaitika kuti baba vazukuru vako uyo mubvunzo ndakatanga kubvunza sekuru vari vapei kana sekuru Timothy anova ndiye mwana wangu mukomana 1 akaramba kunamata chechi airamba kunamata chechi ainetsa airamba kunamata chechi kwaJohani Maranga hanzvadzi vangu vakati itai kuti muzukuru anamati nekuti ndakaita kuti Timothy azoponera mucheche kwaJohani Maranga aenda kubocha saka ndoti anamata Timothy nekunetsa kunamata ndobva ati mimi asekuru achanzora akati haugare pano ndobva atambirwa naasekuru 6 kunopa muhlowani ndovakati iwe Timothy iwe Shadimoti uri kunetsana nemwana isi tisina vanakomana ndipe kuno mwana ndobvabvira akati Timothy kumhiri pasina kuzovaka kumba kwababa vake achizovaka kumba kwa6 akatoreswa chitupa na 6 chikuti mhavha zvekuti isusu senenge atinoshandisa yakawandira kwamhako kwasekuru mukoma waasekuru vababa nekuti akanga abva kumba kwachinzi mwanakomana kuramba ndokubva kwakaita Timothy kwete kuti kwakabviwa ambuya vanobviwa ndikudza kuti kune agreement yake yakataurwa pamusoro pekuti hapana vanozogara ndararama ndakadaro ndabandozvinza kuti ambuya imimi nyaya yekuti baba vazogara yakabva zvandakakutaurira kuti Timothy ainetsa kunamata Timothy chakazomutadzisa kudzoka kuzonogara nasekuru amba aroora achinzi pana paupagara inyaya kuti Timothy akanoorora muEdheni amai vangu vanga vasinganamati ndonzi pana patitambire muEdheni Timothy ahunzwe saka iwe unogara kuna baba vako kupi pamadare ndokuuya kwakazvino ndikuedza kutaridza pressure yakaita kuti Timothy asavakire ku no sekuru vafa ambuya vasara vega baba vafa vasati vafa baba naamai vangu inini nekuti ndinda ichinamata naambuya pakauya shoko rokuti inini ndinogara naambuya John dzokera unogara naambuya dhamu kwachamboka amai ndobva vati azvitori John adzokere unogara naambuya nekuti ane vana vakawanda ane mhuri yakawanda musha unosara dongo zadhanda adzokere zana ndobva adzokera kunogara achicheketana nani naambuya saka chinondishamisa chekuti taurwa kwese unenge uchiuya vana ivo vaidzokera kunogara kwakadzingwa vabereki vavo vachinzi varogara nani tagara takadaro ambuya vakasvika mukufiramo shoko ravakaenda rakati muzukuru muchaona dambudziko remuchariona nevanhu pamarimiro nekuti zvavanenge varonga hazviperi asekuru Ashadimoti vakarwisana naAzeti ndaitipo nenyaya yemunda
inini ndini ndakaenda kunovakira anonzi iye zvinhu anonzisa kukuambira sekuru Mika mwana wainoki Gwaere ndini ndakasimuka inini ndikanotanga kumutemera kicheni titanase kumukutambidza mwana wedu wokugara sei sekuru Kenani naZete nasekuru Erisha ndini ndakati ndikana muchiro wamucharo wainini ndiri muzukuru ndakuakira Mika pekugara ndini ndakatanga kuaka imba yaMika baba vatapiwa ikagara ndobaari kugara nhasi kazvemidai munopedzerana asi kugara mwana achakugara nhasi kuri muripo ndikuedza kutsanangura magariro nekuziva kwangu upupu chapupu hwese hwandaikuona ambuya wangu kusvikira vafe iva vana sekuru vangu kwamarimira sekuru vafa kubva hanzvadzi yavo vainge akarohwa nasekuru a6 vangu vakaroora mukoma nemingi nasekuru a6 naashadhimoti vakaroora Sofia uyo a6 vangu akaroora Elisa a6 vachifa munhu aiturirwa mashoko ese neokwamarimira pane zvavaida ndini Sofia achifa ndini ndakasara ndiri mukwasha wavo chaienda emirira pane zvese handina musi wakambonditapudza kana vakambonditaura kuti iwe John muzukuru yakunu tine nyaya nanasekuru vako apa kana nababa vako apa yakamira yakada hapana kana pana sekuru 1 ndandikukure muno mudarira mureimama ndinzwe kuti pana akambotaura John ndonyaya iri pana isakagara tingoziva kuti mushameri kana baba vakaenda uko vakaenda nekuda kwokutoendesana nana baba wana baba wane nyaya yekusanamata sekuru a6 vangu asikanamate ndokuti mwanangu yakunu ndokataendeswa kwatakaendeswa saka pakugara kwese ambuya amuranda vakati John kana nyaya dzemunda dzazotanga mapepa yakanyorwa kushamba aripo hapana asingazive mugambi nekudzira apa munda ndiwaashadhimoti aunomirwa Elisa Gwangwa aunomirwa Sofia Gwangwa munda ndiwaashadhimoti yakapuwa munda nainoki vakanditi muhanzvadzi mangwana muchazonetsana nehama nemurume wako ana pamunda panapa saka ndikutoona nyaya dzaakusimuka nhasi vanhu vese vaifanira kukurira nyaya idzodzo vese vafa hapana kana akambotaura nyaya idzodzo vari vaperi ndinozeni kuti mwana wechikoro haamake ikabhukanamidzwa naticha vazukuru ava zvavakutedza hazvisirizvo vanofanira kugara nasinhu zvakanaka no teerera toda kudzidzisa makakwirirana dai kuti muenzaniswe saka iwa kufanira kumaka wakutomaka teerera ndakutaurira panapa hapasi kumboda maemotions uruzvinzwa hapasi kumboda maemotions tiri kunyatsoteerera kana chikaitika gore ripi tinochitonga panapa chichipera wazvinzwa zvaunotaura iwe ndo zvinokuwinisa nyaya zvaunotaura ndo zvinotsitsirani iwe unofanira kutaura wakasununguka sei inzwa ndoda kutaura mashoko ataura mukuwasha wako ati ndakatirega indiende kwatinotakaniswa kusina noise wazvinzwa zvichireva kuti ndo zvatiri kuda we are clear tikatoteerera so kana ndikatotamba nofoni so ndiri kumberi zvakanyanyisa taura nyaya iko ndeyekuti sana tete vangu imi vakarwa varipo 3 magushu 2 vakarigwa kwagushu 1 akarigwa kwamarimira konzero chii atete vakati haini muzukuru ndakafa inhanzira kana shadhi akandisema yondifunangidziva ndinorigwa kuti ndakarazwa atete ndikati atete vakataura kuti ndakafanirwa apa ndakavaratidza iye muzukuru akuti anouya kumusha kuti hatina basa ratinobatana nemushamedu unofiwa ambuya vake chachiwo zvitumba zvavo zvacho zvaifaniswa kuambuya zvichirimo mubasa zvaenda iye John endesa zvitumba izvi ambuya izvi zvichiriko mushoko imba yako ina zvitumba izvi chawando asaraenda nazvo asi ndasina kunyepera mudare kuti ndinotumana nasekuru muchiguma haana chaanobvumura ndamodzwa marimira hauye uyu vese naiye musi zvachira akatuma uyu hauye uyu saka vazvifune kuti pakuita seiko kana vachichitika vatuma havauye nhasi uno atete vashaya tikakura tesezvi vanhu vese tijamangu tijamudzamurari handina nguva namhunzi zuru tiendesana kukoti avera mwana wangu mangu achiti mangu dzakuti shati muti azichati amuranda isikari pasana mafaini kuti arwa mwana amukuwadza niye mangu saka muzukuru anorova here mwana kana kuti iwewe nguva yese tajamangu tikura titamba tese pambapa ko nhasi uno zvaita sei kuti uchizoti mangu dzachinja dzakuroverwa vana kuti dzakuti inini ndo maererano niye vazukuru havabvume kutumwanisa changamini norimira teerera kuti zvautaura zvakanaka izvozvo ndo zvokupedzesera asi ndo zviri paajenda zvodambudziko rokuyananisa tichasvikako zvinzwa tine nyaya tichiri kudaro right iwe ngo uchida kutaura taura iwewe ungoda kutaura ndateera changamini inini ndinonzi Mika Marimira ndini mwana wainogirwa vachari kutaura kuti
akapa vanhu ava munda. Uyu wati unonzani? Mika Marimira. Mika Marimira. Uyu ndiani wako ari kumutanga? Ndana baba wangu ava. Baba vaningina baba wangu. Vaningina baba wako chaiwo chaiwo? Bongo. Taura. Ndinotenda mukuita kwamuri kuita basa changamiri kuti ndakakuona iwo pachivhitivhiti ichitaurwa mutv nyaya iyi kuya kwayakatanga kuita ndakaionawo patv pafoni. Chiri kundinetsa changamiri ndinokuti inini ndiri mwana wavana baba uye ndiri mwana wainoko wacho. Mukuwasha shuwa akapuwa munda nababa wangu nokunzwa kwandiri kuita nokuti isati chakasiya nguva iyoyo pamwe takaberekwa futi nokuti ndakaberekwa 1968. Saka murombo wekudzidza kwandiri kuita nyaya iyi ndiri kuona kuti inga vanhu ava vari kungoisa mupuro, nyaya yavo imupuro kuna mambo kuti inini Shadimoti ndakapuwa munda naInoki, ana baba vangu vari kutopawo mupuro yekutoti shuwa Shadimoti akapuwa munda naInoki. Ko nyaya yacho iri kunetsa imburi nyaya iko. Vari kunetsana naniko vanhu ava. Mukuwasha ari kunetsana naniko. naInoki here akamupa munda ari kunetsana nani? Zvinhu zvingonditambudzawo zvaita kuti ndigone kuuya kuno uye nemiwo changamire ndoinga mama ndifoka kuno sasabu nokuti ndiri sabhuko. Saka shuwa zviri kundinetsa izvozvi changamire kuti urombe hwangu uri kunditadza kundibatisa zvakanaka nyaya yekuti kuchiri kumbonetsa mukuwasha uyu amunetsa wacho ndianiko wari kukwira dare, ndianiko ari kumunetsa, ndiInoki here, ndiani ari kuedza here kutsanangura kuti atsvaga kwakanyarara sokureva kwari kuita kuti ndatsvaga inini kwakanyarara kwaane vanhu vakuya kundiitira noise kumba uku. Ari kuti here ana atezvara vake vari kuya kumutambudza pamunda paakapuwa nemukoma wavo. Kureva kuti havasi makandidates here vanhu vanofanira kunge vachimubvunza. Saka zviri kutongondinetsa changamire, asi nyaya yandiri kutaura huru panapa changamire ndeyekuti inini ndini mwana waInoki. Kana munda uyu uchitaurwa nezvawo ndinondasimudza musoro ndauya nokuti ndinoda kuzvinzwa kuti zviri kutaurwa zvinzi kudiko panyaya yemunda uyu. Vari kupupura ko zviri kumbonzi kudii panyaya yemunda uyu? Chanetsa chii panyaya yemunda wababa wangu? Saka chiri kunetsa vanhu ava panyaya yemunda wababa wangu chiko? Vari kumbonetsana chiko? Inga vari kutaura wani vese kuti vakapuwa munda nababa. Ko chiri kunetsa chii? Ko iye mhozi wacho anetsana nani? Ndini here ndamunetsa inini somwana waInoki kuti baba wako akapuwa munda nababa wangu, ndakuda munda wangu? Chii chiri kunetsana? Ndiri kuzungaira changamire, ndiri kutadza kutoziva kuti zviri kunetsa munyaya iyi ndezvei. Kana zviri zvomunda, kamunda ndowababa wangu kandini ndakamapa kamunda. Ndini ndinofanira kunetsana navo, ndini ndinofanira kutovadzinga. Chinyarara. Tatenda changa. Ngoda kutaura. Ini ndekwa Moses pararana mwana wa Shadimoti nokutaura nezvavo vakunzi vakapiwa munda. Inini kukura kwangu ndakazvarirwa ipapo. Ndazvarirwa ipapo ezvinonzi musoro wakuchena ndiripo paya. Mukungana sekuru vauya vapamusha varamba zvavo kuti hapana kutaurika mazwi okuti uyu ndaabvi panapa. Mazwi akaiswa zvangaduri ekuti inini ndinofanira kubva nomumwe muzukuru anova mwana waJohn Muparara. Saka ndinofanira kubva, ndisi tine mazita akataurwa tai ndinofanira kubva pamusha apa. Asi mukukura kwangu baba vangu tichizwa baba vangu vachitaura vakati pamusha pandigera apa ndakapapirwa naInoki kuwa vakati naInoki kuwa komanzwira ndakaita kana nazeti ndakanzwa vachitaura ndakapirwa naInoki kuwa
inobigova kuti azowana nzvimbo iyi vakati akapiwa naHarare vanhu vaMushowani. Harare vacho vainzi vaifanira kuva vakagara ikoko, asi vanhu vaMushowani vakaramba vakati hazviite, mambo haanogara kunze kwenyika, anogara pakati. Saka Harare vakazonogara kunoku pakati. Vagara kunoku inobigova akazonotaura naHarare, vakawirana zvavakawirirana, ndobva vazopihwawo vanogara. Vagara ikoko vaiva vari mutendi vainamata Vhani Marani. Vakati nzvimbo yandapirwa ndega ndega kusamu muno. Asi vakatsvaga mapostori avainamata nawo sangano rimwe chete kwamaRani. Munhu akatanga kuenda ikoko ndaShadmut, kutaura kwaita Amai. AShadmut ndo akatanga kuenda. Ndobva kwauya vainzi Achikoto, ndobva kwauya vainzi Onyingo, ndobva kwauya munyina wavo vainogwa ainzi Kenan Marimira. Vakagara ikoko vari vashanu. Sekuru inogwa vari kunzi vakazoparara. Mukuparara kwavakaita vakasiya musha. Musha wakasara zveshuwa. Akaita mitauro yakaitika pakati ipapa. Vakazouya munyina wavo ainzi Zeti. Vakagara pamusha ipapa. Chigara pasi iwe waingonyeka not winner. Kuti mazera ndivarita zvinofanira ndikuona kunga chabva mukutaura panotadzisa sekuti nangane kukamba nevanina vangu vatsanangana kuti sabva tadza kuti inogwa nangane kukamba nechini nevanina ndomberi muti vari kuinza mberi zvekuti avazoona simba sei ana kuti panjeki pokuona kuti ifembi machete aiginoda munhu ine nhaka inokusitsa ndomaona ndikuti zvakare nhau inenge inoedza kucheka pakuti amuranda kutaura nezvavanga vanimunda vavo kuita pana mukadzi vane mundoona vanhu vavo saka paita sekuti pasangaaa kuti ngaenzadza sei panotara yaitirikwira ngesimba yavo. Right. Iwe Mkwasha mwe mzukuru waingwa nyaya ukuthi kudina Changamire kuya kunoku hatina kuda kuti tuye kuno kuiswa Mkwasha atikwirira no zvawataura ndikudzi zvawataura bva pokutangwa pastatement ndoda kuudza chokwadi azviwedzerwe azvitakudzwe it's enough zvakakwana pano nyaya panoda kuudza pane nyaya zvese zvataurika zvisizvi zvataurika asi pano nyaya wani yokuti pandabvunza uyu headman zvandipindura zvinhu zviviri sei teerera ndokuti unyatsonzwisisa toda kuti tidzoke kumashure minda yati kutaura nezvayo iyi ndoti ndadzoka zvaunoziva kuno kwainzi kumaraini uchiri kuyoko vanhu vachigara kwaMushowani makatama makaenda kumwe naika right kune imwe nyaya tidzoke kumashure unoziva here kuti kuti aiwewe wasiuda kutaura newe uda kutaura neuyu wati asinganzi uda kuti andipindure kana kuti uda kuti andudzi unoziva here kuti kumashure uku madhunduru ati kuti madhunduru nhasi akatangocherwa gore ripi madhunduru akatangocherwa gore ripi 72 no madhunduru achitanga kuitwa nezvawo panguva yachigova nyika naika akatanga kutaurika 61 63 64 65 66 68 madhunduru achiitwa ai ndikuda kutaura chete ndakutenda kunyaya wezi nguva yekutaura ndichatotaura nemi nguva yekutaura ndichatotaura nani nemi uyu zvaataura munin'ina wako ndazvinzwisisa ati hatina kuziva kuti chatawinzwa kudari chii wazvinzwa ndipapera nyaya iba 2 ndobva uyu ndiani wako uyu mwana wamunza zvaataura wamunza zvaataura yataura ndezvekutaurwa nanhanga sakadevo
ndati asi wamunzwa zvaataura toita sei zvataura uyo ndazvinzwa asi ndati zvataura uyu wazvinzwa zvaareva netu ndofanira kujekeserai handifanira kuti kana kuti mugumbuke musagumbuke regai ndizive zvinoreva mutemo mazvinzwa ka eviction order hainetse eviction order kana kuti kumaka munhu hakunetse munzwa point yangu but kuti uite inonzi eviction order yekudzinga munhu haigoneki uruzvinzwa inotora process yakaita sei yakareba kuti uzonzwa dzinga chi munhu dambudziko renyu rese riri papa pano chinhu wani chinofanira kutanga chadzoka kwamuri chokuwirirana bozi muri chinhu chimwe chete imimi ndakambotaura mazuva aperapo ndikati kwakupararana kodowe imwe proverb asi musisi mumwe chete mwanogara asi muri munhu chi one kwamakuita iko kwakutoparadzana nokuda kwaizvizvi mazvinzwa ndati makutoparadzana izvezvi patasvika pakutoparadzana vanhu ava ukatadza wanzwisisa panonyaya ndepekuti uri kuona zvazvaita uyo ari apa uyu zvaataura haazofa akaonana baba vake haazofa akaonana nokuyu unzwa poindi yataura ataura achiti baba vangu ndo vakafa munda ari kuzoda munda nhasi ndiani uri kuona zvazvaita right pajarwa modzi inoita sei inovava imbomira akuti kutauriri right iyoyo modzi iyoyo manje inofanira kutanga yaita sei yagadzirisika tozoona way forward yokugadzira zvinogadzirika sei right ugandikutandira kuti ndiende mberi newe unyatsonzwisisa tiri kubva pana toyambuka ndiyakakuva kariyo kuti tikayambuka panhanga kanonzi kachisokwe kasoro sautunzwisise tasvika pana kasoro kaipe handiti tiri kufamba tiri kuenda mondarwe tiri kuenda tosvika paigara uyu munyuru chiri kupayoka right munyuru aigara apa handiti tatidzikei ndira kuti ndiubvunzeiwo ndipindure munyuru achigara apa paigara vanera papasina right ndinoti tiende newe ndiori kuchaira nyika iyoiyo toti dzikei apa paka pane munhu here apa right takuenda pa10 off yatiri kuti 10 off nhasi iyoiye paka pane munhu here apa ndozvauya kutaura izvi wanza pano nyama kudya zvinhu zvausina kushanda ndokwazvake nyaya yese nyaya yekutengesa lendi kwayake ndopano nyaya boza zvaita ndezvekuti munhu akanga ari kuharada akafungidzira kuti no ndikawana lendi ndikaenda kwamushowani kuna hetman ndikasvikako ndikawana lendi ndikaumbawo chouviri zvinhu zvangu zvinobuda zvakaita se zvakanaka pano madhunduru mangani pano para kutaurwa nezvangu pane mangani 7 sabhuku ndiani iwewe se wakapewa sabhuku vana baba varipo ava vana baba vese vanogara kwamarimira imimi haikona kuti aiwaka imimi teererai mudzi wako mana imimi kana mundagai mutaurire isusu tokupai nguva yekutaura taura iwe rega tibvunzewe iwe anzi vakadoka pabhuku nochisimba saka notema ndekuti vakagara naiswa mabhuku maviri rimwe rinonzi Wandwe rinonzi asi rinonzi Wandwe rakaita sekuti ndere munhu wani asi apiwa bhuku iri naHarare nasekuru wangu akanzi kwawaenda kumafuro ndokuti ndichafedzera kuti njese sakura nangu iri bhuku richitanga harinzi Wambiwa hamiri kana varipo vanogona kupupura rinonzi 6 varumbwa ndichitaura kuti ino rinwani navake vakatongwa kamushwana kubva nasekuru wangu anaNpenzi vakatongwa nemukoma wangu Katuka ndikatomboitaura kuti ndikaitonga muna chigasi haisviri minda yemacheteyo vachimbokweshana nhasi ndikuona kuti nyaya minda yaisi saka orit ndikubvunza iwewe ino uri kuona here nyaya yekuti vari kukweshana panyaya yemunda isingaperi yekuti nokuti kwavari kuenda vana direction saka uri kuti kudino vanhu vangu ini zvangu ndaifunga kuti tikatarisa pamberi kwamwana uyu paana makore muzukuru ani mamarimiro paana apo paakasiwa munda mai ake vanomusiwa wari apa parutiwo patete wavo vanogara kuti pasi nekuti pane vamwe kuti mwana kuti arimo kuti munhu kuti vanogona kuzotora kana muzukuru wokwamushwani kokuti ndomunda makasiwa kuti nhaka yavo vasiwe paporekedza
kuzowana anesa munhu pakati ndikuona sekuti panogona kunge paenda someone akasambonewe seri pasina mari kuziva. That's why mwana watatsana kuti akuti kwakungo chete vari kunetsa zvifo kurima tatisingazvike ipapo. Wandi kutaura naye ndiye headman wake. Ndivani kutaura ndivani kubvunza ndiye ari kundiudza. Rushinzwa. Alright, kuda kubvunza kuno mumwe asiri mumwe. Ndiani mumwe ari panyaya vari pabench apa sikuda ndamuchera ari kuseri ndikubvunze zvimwe zvinhu. Kuseri kuno mumwe here ari kubasa kungotaura ndikubvunze zvidiki kana mudiki. Right. Pane munhu here akaiswa here kumaminda ikoko. Ndomubvunzo wangu. Alright. Inini ndini mumwe ari kumiswata bekokwe ndini ndine nzvimbo yaichekwa yakayachitomakwa anasekura yotengeswa vakaisa munhu here hapana kutengeswa hapana kuswa munhu ndindiripo. Saka tikutaura zvisati zvaitika munoziva here mutemo wemapurisa zvaunoreva ndinofanira kukuudzai mutemo wemapurisa unoti kana ukanzi wewe uri kunzi mari mera aita sei unotanga wapunziwa ndokuti zoona kusunga kwete suspect haishande. Inini changamire pamusoro ndosaka ini ndati inini ndiri kuzungaidzwa nenyaya iyi zviri kundizungaidza inini kuti ndinotaza tozoto zviri kunetsa vanhu ava chii. Inini pachangu pache zvangu nokuzungaira kwangu chiri kunetsa apa ndiri kutadza kuzoti chii nokuti achati muti ukagarawo kwakapuwa nainoki that's enough. Inoki ndiye baba wangu zvakwana kandizvozvo ko zviri kunetsa zviri kuita kuti vauye kwamuri changamire zvokuti uyo ari kuda kutoteta kuna atezvara nyangadzanii. Alright, iwe sitaura musoro changamire tawana lidziko tangire muchikati ava munhu ndikomwa mwatira kuti amai vavo ava vakabva kwamarimira riro vachida kumusha kwavo amai vavo varambwa nabangu rino vakutaurwa vavandika ava mwana wokupombiwa nabangu kena marimira ndozvakatoti amai vavaenda kwamarimira vakaenda musha kwavo vakakura kusvika eji yokurora sina chitupa vakauya avaziveriya vachidhireva chirori chavo so vana bangu zete motikari vakavakumba vakatora baba vakagara pamombe dzavo dzakamira zodenda kuhuni manheru nemwedzi zvikanzi mwana uyu auya haana chitupa zvikanda baba ndiani zvikandi ndiye mika waamai wokuenda baba anavamburu vakati gombana mwana tekase nemwana chitupa chavo zvikanyiwa nai mani vagara vakatora ivava nakenana vachindodunzira mambo asekuru vangu afredi akamusuva nyika vangu vadiberi vatikamira vakambunyikidza baba vangu munda wati utaure unomepu manzwaika yakasiwa yanyowa kuti vana vangu vandakakura ndichengeta titles naerisha namatias chete manzwaika mepi yakatorwa baba vangu nemukomana uyu sanongedzere munhu uyane mepi yodamepi yachangamira inokufezuka kanyase yapera teerera unje aiwa kaiwe naiwe wadi kutonga iwe weka naiwe unoziva regati kutaurira ndaifungidzira kuti kana kuti chitaura so no one above the law ndaifungidzira kuti kana ukangowataura kana ukaita hasha kana dzikaita sei hadzishandi hapana akaona musi wakaenziwa amai vomumwe kuti mwana azvawandinei izvozvo kunongedzerana zvakaipa muri vana vangu muri vazukuru vangu muri vakuwasha vangu uyo anga ataura nyaya achipedza panga pasina nidhiyo kana panga pane munhu anokwira aifanira kuzouya totanga tataura tobvunza kuti iyo panokwiri ndepapi paroda kugadzisika ndepapi kwete apa hapana nyaya but mukashanda manje mune maprevious yokumba kwenyu maitana nyaya yakadai so hazvishandi regai ndikuudzei zvinoreva mutemo zvaunoita kana ukabva pana paukaita apiri ukaenda kukoti nenyaya yemunda wako iwewe wauri kutaura munhu uri kunoenda kukoti waita apiri kukoti anopa judgment yemunda nyange uchiuziva unomepo haipiwe newo unoziva kuti inopiwa nani tiri kubvunza iwewe kwete najaji ndofana kutaurira inopiwa neni panapa aneinyoro inodzoka yakwandiri ndopa judgment uzvinzwa saka isi tiri kuda kutaura upenyu hunorarama uzvinzwa otherwise uyu pamwe ndibaba wangu handitoziva kuti zvinhu ndakazvarwa sei vanhu kana papanyaya vanoramba taikirisipenza zvakawanda ora ndambokutaurira ndikagara uyu ndamunhu ari panzapa
wauya wandimhoresa changamire makati aedmin waita zvakanaka wauya ingodzimai rinerenga rinoti zvigumbuso nokukanganwirana unoziva ri kuti uyu tinomutuma zvakanyanya iye ari apo zvakati zvakati ndoda kuita zvakati zvakati ukatasa kenani aiwe asi kunaita purumi yakati kenani haunzweyo zvakati ndoti kenani ita so tichikuruku unoziva kuti dzimwe nyaya dzatinoita so dzisinei kana musingazive kugara kumana regerera nayo hatina kwatinosvika unoona zvazvinoita mazwi ataura uyu neyawataura iwewo pamunobva panze apa mumhoresana but ndikuda kutaurira teerera nokutira kana mukasamumhoresa pandikutaura kuti hazvishande dai sorauraya munhu dai mise musisipo imi pindura zvakanaka ndiri kuti kana wazoenda gara novana vazive direction yokuti upenyu unogara so magara jese ngavasiya uye ataura zvinhu zviri simbu kuti chamakati imuti uyu mhosva kuvaunza kudare varume ava maifanira kungotaura nawo nyaya but zvakanaka nokuti mbudzi yazvarira pavanhu yatiitandurwe chi imbwa regai ndikuudzei mepu dzamuri kutaura idzi ndinobva ndakujekesera mepu nguva yamutaura imi shamva yange isiko uzinzwa kugara ungafungidzire kuti ndiri mudiki pakuberwa ndiri kumberi zvakanyanya shamva yange isiko mepu yange iri kupi mondarwe ende nguva yatikutorei vanhu vaenda kutera nouswa ndiri kunyepa here iwe ndiri kunyepa vanhu vaenda kutera nouswa kudhari wenuko ndikwaendwa kwete nomotikari kusina vanhu vaifamba netsoka saka zvimwe zvino zvamunoita kana mukazogara kana mukaenda so ndakambotaura rimwe ramazuva ano vanhu okwaemanueri handisitaura nokuti uyu ndokwaemanueri ndichiti dai chechi yanga ichatendewa kutendeuka ndaida kutendeuka kwane emanueri zvikanzi novava sei ndikati no kuri nyore ndikaita vakadzi vaungana 10 ndobvisa mombe 33 kweni kwationa kuchivanhu mombe sana ende imimi ndadzoka kune imimi vanhu kwamushuwani kutaura chepamuromo so dzidzai kutaura imimi unoziva kuti pane chimwe chinhu chikataurwa so chinhu chikataurwa so ukuona parura kukuda kunzvenzeredza so pokadzikama unobvei ambuya venyu ambuya amai venyu vanga vakachenjera ivavo zvavakatoita vanga vakaita sei vakachenjera asi ndikuta kuti dzidzai mungogara somuchitaura makanyarara unoziva here kuti nyaya yamukutaura nezve da kutaura imi vakomana nyaya yamukutaura nezvaisi yakazara mufoni uzvinzwa yakafonwa nonhu vakawandisa vaisa maaudio but handikunokuudza ndiri mukuru kana uye handina kumuudza ndiri mukuru ndakatoona nezvendikatokei dambudziko rekupapa ndikabva ndatonyara zvangu ndatoara usaziva vakuru vanoti proverb inoti tsiga rakanaka ngurumurombewa kana rakumunhu rai indoda kutonga yangu zvokuti mugare zvakanaka asi pambotaura nemi zvakawanda indoda kuti kubva nhasi kudzai vanhu vatsunga zungoda ndiananarinomura vakudzei ana mhozi musaende pamusoro street ndanasekuru iwe ava ndanasekuru pana ataura achiti takakutuma nyaya zvitumba musadzichengete zvitumba zvavanhu vafi mumba ndesaikwa zvifanike zvichienda because kana munhu afa zvitumba zvake zvikaramba zvichiripo anenge asina kuenda kuzorora anenge ari pazvitumba zvake kuzi anase kumweni kana henyu muchida kuita apiro hamurambidzwe muchida kuenda kumberi tinokupai tsamba muenda asi ndikutaura zvitataura zvatokwana handigoni kuzvichinja kana iwe ukaenda kuna majesty kana ukaita dhiru kana ukadi uchiti zvandatonga zvinochinja hazvichinje nechikonzero chokuti ndakuti fiction order inonetsa zvinzwa asi nyaya yekumaka munhu haiite sei hainetse kuita fiction order so inonetsa ini toda kungoti nini imimi vanhu kwamushuwani omberai kuvanhu avo kuti noregero kukunzai kwatikairi kudai vaomberi yavo nhasi kumweni iwe kutanga musi vaombera zvisina zvokuti kana kuita sei vataurire hakuna zvimwe zvinokunda izvozvo. Looking for professional home care support for your loved ones? At Shortring Arms Community Care, we provide compassionate care for the elderly, people living with disabilities, and those needing mental health support. Our services include home care, live-in care, hospital assistance, respite care, medication management, and life skills development. We also offer an alcohol and drug rehabilitation facility, helping you live independently with dignity and confidence. Visit us at Falcon Estate, Teen World Harare, or call us or visit our website on the information displayed. Sheltering Arms Community Care, fostering independence, improving lives.